verse 13 to 16 present worship mashitayeni. Toka taisa chigumi pana Genesis 21 verse 15 to 18. Toka taenda pana Matthew chapter 15 verse 21 to 28. Kwedu tinowanzosimuka kana richiverengwa nokuti takangotenda kuti ibe ndorechokwadi. Wonderful. Yes. Genesis 16 kubva paverse 13 kusvika pa16. Hagari akatumidza Jehovha wakataurirana naye zita rinonzi ndimi Mwari unoona, nokuti wakati zvirokwazvo ndamuona pano woenda iye unondiona. Naizvozvo tsime iro rakatumidzwa Beeri Lahai-roi, tsime raiye mupenyu unondiona, riri pakati peKadeshi neBhereti. Hagari akaberekera Abhurahama mwanakomana. Abhurahama akamutumidza mwanakomana wake wakaberekerwa naHagari zita rinonzi Ishmaeri. Abhurahama wakanga namakore 60 Hagari achimuberekera Ishmaeri. And 21 verse 15 and 18 kusvika 18. Genesis 21 kubva pa15 kusvikira pa18. Mvura yeguchu yakati yapera, akakanda mwana pasi munyasi megwenzi. Iye akandogara pasi pakatarisana naye nhambwe inenge ingasvika museve kana waposhwa, nokuti wakati ndirege kuona hangu mwana achifa. Akagara pakatarisana naye akachema kwazvo. Mwari akanzwa inzwi romukomana. Mutumwa waMwari akadanidzira kuna Hagari ari kudenga, akati kwaari, zvaita seiko Hagari? Usatya, nokuti Mwari wanzwa inzwi romukomana apo paari. Simuka, usimudze mukomana, umubate noruoko rwako, nokuti ndichamuita rudzi rukuru. Matthew chapter 15 verse number 21. Tichaverenga paverse 21. Zvino Jesu akabvapo akaenda kumativi enyika yeTire neSidhoni. Zvino tarira, mukadzi muKenani wakabva kunyika iyo akadana achiti, ndinzwirei ngoni, Ishe, mwanakomana waDhavhidhi. Mwanasikana wangu wakabatwa kwazvo nomweya wakaipa. Asi haana kumupindura neshoko rimwe. Ipapo vadzidzi vake vakauya vakakumbira kwaari vachiti, mumuendesei, nokuti unodanidzira shure kwedu. Asi wakapindura akati, ndakangotumirwa kumakwai akarashika eimba yavaIsraeri. Zvino akauya akamunamata akati, Ishe, nondibatsirai henyu. Akapindura akati, hazvina kunaka kutora chingwa chavana nokuchikandira imbwanana. Akati, hongu Ishe, kunyange nembwananavo dzinodya zvimedu zvinodonha patafura ravatenzi vadzo. Zvino Jesu akapindura akati kwaari, haiwa mai, kutenda kwako kukuru, zvaunoda ngazviitwe. Mwanasikana wake akapora kubva panguva iyoyo. Mwari varopafadze kuverenga kwezwi ravo vakuramba vachidaro muzita raJesu. Amen. Tinotenda nekuverengerwa shoko. Mwari vekudenga vatiitire nyasha muzita raJesu. Amen. Muzita raJesu. Haleluya. Pamusangano une mbimu yakanaka, pamusangano panga pachishumirwa kubva manheru, mweya wangu ukaitirwa zvakanaka. Ndikatenda kwazvo, kunyange neniwo pandakaudzwa kuti ndichava mushumiri pamusangano uno. Chakandiitira zvakanaka imbimu yemusangano, nekuti zvizhinji zvinokubatsira kana wakambozviexperiensa. Ndakati ndichinzwa yaJehovha vanoona, ndikati zviro kwazvo anoona, anoona nevanoshanda mudzimba dzevanhu.
kutaura zvaJehovha anokona. Takamboonekwa nevanhu asi zvakapera. Takamboonekwa nemasupervisor asi zvakapera. Takaonekwa nemaCEO asi vakafa. Ndiri kutaura zvaasingafe. Ndiri kutaura zvaanoona. Hausi kundidzwa gururu. Ndiri kutaura zvaanoona. Iye anoona kudarika maonero ako. Iwe ukaona pane paunoperera. Iye anoenda newe kure kwakure. Nechechere masikatana. Nechechere masikatana. I feel like preaching now. Nechechere masikatana. Pana musikana ataurwa nazvake panapo. Ari kungataurwa nevashumiri vese. Zvikanzi ainzi Hagari, ainzi Hagari. Aiwa ainzi Hagari chokwadi. Asi zvinomborevei kuti Hagari. Hagari means a foreigner. Hagari means a stranger. Hagari means forsaken. Ndina vana murambiwa masikatana. Ndinawo vakarambwa masikatana. Ndinawo vatorwa masikatana. Bhuku rinoti kunyange tiri vatorwa akatiita vatyi venhaka pamwe chete naKristu. Hatisisirisu tinorarama, ndiKristu anorarama ari mati. Shauti Yesa, shauti Yesa. Hatisisirisu tinorarama, ndiJesu anorarama ari mukati medu. Ndabopa mabreki mushumira abva mumashure mangu. Akuda kubata pandoda kufamba nawe. Ndikati aiwa asikana, aiwa munhu nemunhu ngaamire nechake. Sembera ukumbichana. Sembera. Ndobva andisiyira kakona. Ndobva ndati ndobva ndinonomira newe ipapo. Kuti Hagari wee, wakanga uri mutorwa. Usavenge Sara. Tenda Sara. Akakuisa pachipfuva chamutana Abrahamu. Waiwanire pfuma yakadai. Ropa rechipikirwa. Ropa reshamwari yaMwari. Akati chaira so. Kakati choicho zvikati enda unowacha. Kakanyanya kunowacha asati apedza zvikati mawindo ari kuda kugetswa. Kumanyira pamawindo zvikati dzoka pano. Hauna kunyatsodhasta fenicha. Nyamba denga riri kumirira. Denga riri kugadzira. Hagari usatarise vari kukushora. Usatarise vari kukutarisira pasi. Usatarise landlord ari kukudadira. Zviri kuvavarira kuti usvike. Zviri kuvavarira kuti uchibate. Shauti Yesa. Dai wakafira Ijipita Hagari. Waimuone paAbrahamu. Ndobva aita seatadzirwa ka. Nekuda itaibvudzawo musikana nhasi. Vaiti Sara was very unfair. Dakarega mwana yakajoka uchikomba chezera rake. Zvimwe zvezera hazvina dhiri. Zvimwe zvezera hazvina ramangwana. Hazvisi zvese zvakakufita zviri purogiramu yaMwari. Hazvisi zvese zvakakufita zvine nyasha dzaJehovha. Iyo tembera Abrahamu iyoyo. Hei mani. Iyoyo tembera iyoyo chena musoro. Ndoita kusevha murenje. Ndoita kusevha murenje. Bhaibheri roti musharuka wakareka akakwekura pamazuva ake. Johana anoti ndakamuona. Meso akanenge murazvo yemoto. Bvudzi remusoro make rakachena. Ndakamuona mutarausi ane hembe yakazadza tabaneke
uzopotswa nechirauro ichi. Ameno vakaita biology. Asi mazuva ese anovata pamuviri. But ameno kuti Judha wauya sei mumazuva acho. Apfeka sechifeve. Ndokubva apfirwa naJudha. Zvikanzi komubhadharo. Pachindina vanhu vanoshandiswa vari pano. Zvisina mubhadharo. Kuenda kubasa kubva musi wa1 kusvika 30. Wodzoka kumba kumukadzi uchiti hatina kubhadharwa. Saka uri kudzokererei kusingabhadharwe? Zvikanzi yezvino handina mbudzi asi mangwana inouya. Zvikanzi chindipai chibatiso. Zvikanzi chei? Zvikanzi chetsvimbo iyo yekwaJudha yanga ichitaura. Paina kupinda munyaya dzangu ndikati aiwa tsvimbo chisira ipapo. Zvikanzi tsvimbo, zvikanzi hatsvimbo idzi. Tsvimbo idzi. Unoziva kuti vanhu vanhu ndine vanhu. Tsvimbo idzi ndotopiwa tsvimbo iyi. Apiwa tsvimbo. Tamari neringi. Baba tsvimbo yekwaJudha yainyorwa zita rababa wako. Nerababa wavo. Nerababa wavo. Nerandara wako. Kusvika pauri iwe wacho. Tama akati zvamadai magona. Chiendai zvenyu. 3 months later. Judha anonzwa kuti Tama ari kupfira. Tama anenge achinja chimiro. Ndokubva Judha aigara mudare reSanhedrin. Akati ngaadaidzwe Tama. Ngaatakwe nemabwe. Nyangwe Tama ashanyirwa naJehovha vanoona. Hauurayi akaonekwa naMwari iwewe. Hauparadzi akasimudzwa nedenga. Haurwa nemunhu anoisa maprayasi kuna Jehovha. Tama akati kufa handirambe. Chokwadi I deserve to die. Asaenda netsvimbo ine ringi. Munondibvunzira mudare menyu imomo kuti ndezvani. Muridzi wetsvimbo ine ringi ndiye muridzi wechandakatakura. Tama was saved because of the blood of Judah. Ranga akatakura. Yeah, shout yes, man. Ndaranda kuremekedza usiku. Haka watakura mimba. Mimba yemutana Abrahamu. Yasiyana nemimba yemagwecha. Yasiyana nemimba yemahwindi. Yasiyana nemimba yavatakuri vechecha. Iyi mimba yemusharukwa. Iwe imimba yentara. Zvaide pachena kuti Sara habereke. Asi zvazvoitwa naHagari zvaamplifya problem yaSara. Kuti ngoma hausi kana baba. Musi waunoprofita. Kune vanhu vanodadira basa raMwari. Vanoita mavhangeri pasvondo. Ukada kuti vatsure kudai vanonzwa kuti vakatakura chaizvo pamafudzi ava pachigaro. Kunonyuka kamwe kari muchechi mukasina chigaro. Kanoshena zvokuti munosunga mukati hamamuvhangeri. Ndava nyaya haisi pataito kunzi amai Abrahamu. Nyaya iri pakutakura yeproduct of Abraham. Baba Sarah was not spiritual. Ameno denga skola kana warama. Irandiproof. Sarah asingaite zvemweya. Sarah anga ari submissive to a husband. Achimudaira kuti she wangu. Handine question mark
kurevesa here kana kuti zvaive zvinhu zvababa Abrahamu. Ndava zviri nyore kusabhumita kumurume anazvo. Saka imwe yekuti shewangu ipa muyani nawe vangamera nemombe nepfuma yakanga iri pamushaka. Ndava kakasara anotoseka chechi ichiitwa pamba. Abrahamu ari muchechi nevatumwa kubva kudenga. Sara anoseka ari mutendi. Kuseka zvinhu zvataurwa muchechi. Kusvika vatumwa vati Sara mukadzi wako aripi, kwete kubvunzira geographical position nekuti vaiona kuti ari mutendi, vaibvunzira spiritual position. Baba Abrahamu ndove nezvekunamata achinamata Mwari wavo. Ava amai ava wavo rwaive runako. Ndava eni yeold age anga akanaka zvokuti vanenafusoro. Kusvika anyembese baba Abrahamu kuti hanzvadzi yangu vachitya kuurayirwa runako rwemukadzi. Amai ava ndoo vauya nezano iri. Sara akaumwadi kungofungira kuti baba vanenge vanga vakadzarisa musikana achitsvaira. Kungofunga kwete kuve shuwa. Vakotama achitsvaira vanenge vanongorira iyoyo. Vanomudzwa masikati machena baba vasipo kuti number 1 line rachinja, number 2 iwe chienda kumakwenyu basa rapera. Kwete kuti ane zvavaektira asi ataviswa. Asi Sara ndiye anoronga kuti usiku ndichabuda mumaster bedroom iwewe udini. Teereresa ukangoti chipunu kuvana oti chipunu kunana baba unobva vane zvinhu zvirishanuka saka indiweko. Baba zano raSara iri ranga riri deeper than she thought. Because iye ari kuti tiri kuda mwana anochema panapa. Asi kuziva kuti anochema anokura. Asi kuziva kuti anokura anopedzisira ari religious. Ndava mudhara Ishumaeri akura aenda namai vake ndozimbabwe reIslam. The highest threat of Christianity izano rambuya Sara. Unoita zano rinokonzeresa chaos kumagenerations ese achauya. Baba komutumentu ine mwana ine muzukuru waIshmaeri unotyisa. Vanhu vaiva nokusarudza kuti ndinopfeka mabhombu ndigoenda pakati pevanhu ndichinofa nekuda kwereligion. Vanhu vaya vakaoma even tataura nyaya dzebusiness. Baba ndinoona kuti Islam ndo yakatanga kugadzira makapeti. Unoziva here kuti Islam zvinokubata chipaketi chejikisi halal, chechicken halal, chenyama halal. Tiri kusapota Muslim zviri indirect muno. Vanhu vaya rimwe zuva vakandifona ndakaenda kuSouth Africa padhuze ndokuendeswa pane imwe mall inonzi ndeyemaIslam. Dzasvika 12 pane mosque yavo ipapo. Mota dzanga dzakupinda pachivharwa sokuti takunonamata. Baba ndisati ndamboona posta reIslam re7 days rakanzi 7 days of fire. Tinogoti maposta, tigoti kuposta nepainternet, tigoti netumavideo clip. Baba takaisa tumavideo clip Facebook aichakazara ichikati mwana waIshmaeri haadi posta. Anoziva kuti chaiko tinovhara. Makastoma akazara padzapa vanovhara kuti tinodzoka na2. Kati mwana waIsaac
sara. Haka tiende kushukuru chatsiwa mwata takagona chenaona chinakwenda kuba kwatete dambudziko riri kuita chechi baba today. Pakaita problem Mwari ndiye anopedzera kuudzwa. Imo munoma azvishandise kuti kune vane mvura dzemapostori isati yapera 7 days. Azvishandise kune vane zvishumuro imo munomo. Azvishandise munomo kuti kuno vane mvura dzelaki munomo. Bhuku rata akatizira kurenje. Wilderness experience draws you closer to God. Ukaona nyaya dzako dzichakazara vanhu Mwari vachiri kure newe. Ukaona nyaya dzako uchiri kupira vanhu Mwari vachiri kachana. Mwari vanoona vanomirira one ari serious. Vanomirira one anoti ini ndina Jehovha. Ndinovamba hondo. Ndina Jehovha. Ndinosvetuka rusvingo. Ndakandiri kuverenga mapisarema 124. Ikandiudza kuti ko iye wakasimba nzeve haanganzwi here? Ko iye akagadzira ziso haangaoni here? Vana vavana navo vaitina Mwari anoona. Kunyange vanhu vakakurongera murima, tina Mwari vanoona. Kunyange vanhu vakakuendera kumanga, tina Mwari vanoona. Dhavhidhi anotirwirai zita rangu, pamatara anogarwa ndisipo. Usiku Mwari vanoona. Dai vaigona kudzoka vavengi vako vachitaura, vaikuudza kuti takambozama asi zvakaramba. Kuna vari kukurongera as I speak, but under the anointing of God, I call everything vanity. Vanonyeperana kwavari ikoko kuti iwe unofa usina mwana. Vanonyeperana kwavari ikoko kuti mwana wako anofira kutoniro. Iwe masikati anonesta raJesu. Mwari anoona pane mutoniro. Kamboenda anopomba bhesi iroro achitevera mwana wako nezita raJesu. Wotsanangura. Haka ari pfeko denga rikatibvata rikati Haka uri kubatei pano? Zvikati vatenzikadzi vangu vanondidadira. Zvikanzi dzokera mudikani, kuri kunzi dzokera ndokune persecution. Baba ngavahondo kuti dzaiti dzichirira, makomrades chaiwo hatize kwadziri kurira ikoko ndoko vanenge vachiendawo vakabata twavo tukanesa pfuti asi vakananga kuri kurira pfuti dzacho. Neni ndikuudze a comfort zone haina mbiri too much. Apa panasina kuti dzimpendewo pane zvinhu zvakati rerukei hapana mubayiro mushinu. Rimwe zuva vamwe amai vanonzi vaenda kutsime ndokusiya mwana ari mumba. Vachidzoka vari chinhambwe vanoona denga remba riri moto wega wega. Vachisvika vainzwa voisi remwana achichema mukati. Kuno kwakazara mhomho kunoku. Ndobva vanzi nevanhu chirega zvatopera. Ndava moto uyu wakawandisa ukurire. Bati mukati memoto maive nevoisi remwana. Mai avakati vachiteerera vari kutaura. Vakateerera voisi. Vakateerera vari kutaura. Vakateerera voisi. Ndokukumura chichuzi chavo. Ndokuti perenyeke tomu namba iri kubvira. Nemhaka yei mune voisi riri familia. Mune voisi riri rinaya. Kunyange nyika yese ichita zvite. Kunyange
kuenda kusemandi. Mukageza mwana kupfeka suti yako shingi. Onekadzi kuti chamboenda kwasi. Ikoko kune mapepa 15 akakumirira. Enda kwazviri kupisa ikoko. Zvinopedzerana naJehovha ikoko. Zvinopedzerana naMwari ikoko. Iwe usati waenda vaudza kuti Mwari unondiona. Iye zvino ndakubuda ndakuenda. Imi munoenda neni kwese kwandinoenda. Enda navo ikoko. Paita chimwe chimukadzi chine narumbwana. Achinopiwa zita reBhaibheri changu chimukadzi cheKenani. Chine mwana musikana ane mweya madhimoni. Hanzi chikamubata inomuisira mumoto kana mumvura. Ndakatariswa nevanhu vane vana vane mweya iyoyo. Zvikamubata zvinomuisira pamuromo womunhu. Zvikamubata zvinomuisira mutoriro. Zvikamubata zvinomuisira pamanga. Une mwana ane mute mumba izvozvo. Iwe uchitaura nendimi. Kune vane mariwo dzine mweya tsvina. Mari yacho zvikaibata. Zvinoibata nemweya wokungogona kubhadhara zvikwereti bedzi. Ndokubva anzwa zvaJesu. Chimutorwa chimukadzi chasi chanzwa zvaje. Unoona kwati unachiparidza kuti munhu takasangana naye fefe. Vakatomboumurisa maoko. Hatisatambomuona. Asi tine zvatakanzwa. Zvokuti kwacho chaiko kwaakafamba nekungangana vachiparidza Jesu anoti shut up. Mirai ava paridza. Chinowaika nenyatso. Chimutsanangura tinenge tairidema. Mukadzi uyu akati handinatsomuziva zvangu asi ndakazvinzwa kuti anomutsa vakafa. Ndakazvinzwa mana kuti anorapa vanorwara. Ndakazvinzwa mana kuti anosimudza vanombe kubva mukuruva. Achagadza panzvimbo dzakakwirira. Ndine mwana ane mensa kumauka. Amunzwa hana kuti naye Jesu wekunazareti. Teerera kaadhiresero kacho. Jesu mwanakomana waDhavhidha. Taito yaine very controversial paIsraeri. Vaizviramba vaFarisi nevaSadhusi kuti mwana waDhavhidha. Vati chimukadzi chinokusimuka netaito iyo. Jesu akati ndiani uyo anotaura? Taito ine musindo waIsraeri. Chinzwa vanaPita nana Bhatoromeo. Jesu muudze kuti anzi ngaadzokere. Ari kutinyaudza because arikutanga achimushedzera. Haleluya. Hatina kuvinga iwe Pita. Hatina kuvinga iwe Bhatoromeo kana Matthew. Tavinga Mwari anoona. Hatina kuvinga mudzidzi wake. Anyway, kana vanhu vachida kuenda papasta. Taramba vanoti tanganoita zveappointment. Hatina kuvinga iwe kuchechi mhani iwe. Ndakavinga anotiudza nezvaJesu. Chinzwa Jesu vachaauda kushandisa akataura zvine hunhu zvine diplomati. Akati hazvina kunaka kuti titore chingwa chevanhu. Ndichidini chichikanda kuno. Nditsanangure. Chimauya kune vakuru vechikora. Chiri kutaurwa ndechekuti Jesu aifanira kuzotitengera ruponeso isusu after his death. Achiri kupenyu zvakanga zviri zveimba yaIsraeri basi. Nokusaka ukunzwa vanhu kugara kuno vachiti ndisati ndavabhabhatidza ndakatonzwa vaakutaura nedzimwe ndimi. But chimukadzi ichi chajamba protocol vachanopinda iko kuchine chevana vekwaIsraeri. Ndopari kunzi naJesu amai not now in other words kwete iye zvino. Mukadzi anoti munofarini ini ndine benzi kumba.
since the days of John the Baptist, the kingdom of God suffers violence, and it is only the violence who take it by force. But because in the mwana wa Mwari hakuna muhera achafanenda, vahera vachafane mari, ndiri kutsvaka vatendi vane hondo vanoti kana zvichinzi vakadzi zvavaite zvichatangira pandiri, hatingakundwe nevana vaZerefati vanoti tinoda nhaka yababa vedu nekuti tiri kukumbira kuna Jehovha anoona, kuna Jehovha anoona. Vana vavana namaiwe tiri kutsvaka taipi dzevatendi, tingati enough is enough. Ndatambura zvakwana, ndachema zvakwana, ndaungudza zvakwana, ndakuda kuona Jehovha vanoona. Ngavapoison satellite palife yangu, ngavapoison dish palife yangu, ngavafambe newe, ngavaende newe kwese kwaunoenda. If you believe it, shout yes. Jesu ndoga anoti nekuda kwemhinduro ishi. Murikuona here kuti kune vamwe vanoonekwa naMwari asi havana mhinduro kwati. Kunamata kwakadhakwa. Kana Mwari ndaikumbira kuti kana muchinge mazova kuri kuti mazokunda kuzondiitira. Ndaizokunda kuti tipinde musangano muconference center. Chaivakada kudara vanhu nhasi vachiri kugoma chinamata. Ndaikumbira kuti munoziva kuti ndini ndakatungamirira chinhu ichi chivako. Saka ndaizokumbira kuti kuri kuti mutsaweni wavo wazovanzwa. Ndaikumbira kuti vana veHarare East vazonoona vandira muconference center. Dai vachiri kugomo raEzekieri nanhasi. Zvimwe zviri izvozvo. Zvimwe zviri izvozvo. Zvinongoda kuzwa bata munhu akapfeka bhatyi rakoti nderangu. Woti ndinoriziva zvodzi kufanana wati ndiro. Maprista wati wariziva sei wati nekuti nderangu. Handinazive zvarakaita. Ini detail asi nderangu. Ndinoriziva nekuti nderangu. Muri kundinzwa here muKristu. Pane zviri kuda anza kwayo. Kuti Jehovha munoona imi. Mwana wangu ngaawane scholarship. Jehovha munoona imi. Chipo ngaarohwa chate. Jehovha munoona imi. Chachi yangu ngaikure. Abudisa. Mazuva ano ndanditombori nemazuva aushonhore kunamata uchitya. Ndaingoti Mwari ndiri kuda wanhu. Mwari tipei vanhu. Tsika yangu ichikanga usina basa nevanhu woti asi zvinhu zvacho panapa zvakadhakwa. Ndozvari kuvatina vanhu ndotoziva kuti akuita musangano uno kune muine vamwe 10 vanyowani. Chaunotenda ndochaunoona. Uri kudetsera here muKristu. Usanambire pamabvi kana wapedza kunamata, get into action. Iti I'm serving a God who sees. Ndiri kushumira Mwari anoona. Zvikanziitirwa. Kumasikati anodenga radingo kutarisa rikatiitirwa. Wakumbira kuti kani zvakwana Mwari ngaagotiitirwa. Aiwa ndoda kubva pamusangano wanodenga ratiitirwa. Tina zvandiri kushumira pamwoyo wangu. Denga ngaripotiitirwa. Newe ugere ipapo denga ngaritiitirwa. Anga adzoka zvako. Mwana akura. Asara vazoitawo yavo. Vaitawo wavo mwana. Musokurumurwa kwemwana waHagari aseka. Unoziva here kuti kana vanhu vakakushandisa vakakupedza vanokutsvagira mhosva pese pese. Kana vanhu vasisa kude
Amen. Hallelujah. It's not by human efforts, lest any man should boast. It is by the grace of the living God. Ukaona zvakunakira usazvipembedza. Kune vandakazotanga kugeza nekutsvaira umba. Kune vari kugeza nekutsvaira kukunda iwewe. It is only by the grace of God. Ukaona mwana wako akuteerera. Usatarise vana vari kuputa panje. Kuti ndiseiko musingataure nevana. Kuteererwa inyasha dzaJehovha. Rega kuti kuteerera kwemwana wako ukuite shamhu yekurovesa vane vana vasingateerere. Unoenda kurufu rwemunhu ane mwana akakondwa achiba. Ukaonekwa kwapfeka zijasi rako reku-UK nezvibhutsu zvako zvekuAmerica kuti ugoti parufu pakukanzi makachena musikana ka. Uyu musikana wangu mukuru akabereka. Idzi bhutsu idzi mukomana ka. Uyu mukomana ari Britain wemadhigirii matatu. Chitaura pamba pane mbiri yekumitiswa nekuba. Kuda kuti vamwe vakagara pamba Josefu. Haka mwana akura ndokutsingwa pamba. Teererese. Avasekretari ndichifunga ndichiverenga unofunga woga. Zvino Mwari zvavarikuparidza zviripo here mubhaibheri? Dai tichiparidza zviri mubhaibheri vainonzi nababa svondo rinoverenga ipi kumba. Ukafambira zvisiri mubhaibheri. Mushumiri anotenderwa kuita imagination dzake nekufunga kuti pakazonyorwa izvi ndinobvumidzwa izvozvi. Saka chiringa zvakufata bhebhira zviri aiwa yaunotya zvinunhu waiverengera uri kumba kwenu. Saka ndachinofunga kuti haka Abraham shua unotora mukadzi akamuzvarira mwana womupa guchu remvura nechingwa woti bhaibhari. Ndobva ndazofunga futi ka ndikati baba anga ndimauye kutenda. Saka mudharo yanofamba nekutenda. Akati kana ari wangu mwana zviri maari zvichadaidza mombe zvichadaidza makwai zvichadaidza mbudzi. Akuti ropa riri maari harisire mombe. Kumwe kuchemera nhaka yemudhara baba vacho vanongofa mudhara ye asina kana kuti sira kana mombe. Kana uine mombe rakamugara rakaromba vacho. Just a blessing is good enough. Chingwa chakapera, mvura ikapera. Kadzani dzagara. Akadzokera futi kurenje kuyamba akambosangana nemuno.
mudzvapangira kunakidza mudzi wako teerera vakambosangana nemurume uyo wokumuti chawina chikachi chakaropafadza uye chichava rudzi rukuru angodzingwa futi rwepiri ane mwana ndokaakananga ikoko kati kune nzvimbo yatinosangana naye murenje wake usavenge renje nekuti it's a place of fellowshipping with God. Tera ndova ndinopedza asviki murenje mvura yapera chingwa chapera ndobva agara sekana mwana ndokunosiiwa sekunge musero ukakandwa ungasvika ngatiti kubva panapo kusvika pakonapo right hagari ndokutanga kuchema terera nena ndinaonesi hagai ndokutanga kuchema kukurati akachema zvikuru ameno baba machonaachoresa asi handina kunzwa panzi pakachema ishmaeri hagari wakachema zvikuru mukomana ari adistance hagari achiti handingaone mwana wangu achifa teresa ndokubva mwari vaya vadzokazvo asi inzwa matauriro ndanzwa izwi remukomana ari kuchema chero mukachemera mumwoyo anozvinzwa chero mukachemera kuhope masikati muri strong anozvinzwa teerera ndoya muri kuona varume 3 vekumabvazuva vachiteera sta kukacheche kari mumenje
sime anga ari kuchema kuti akufa nenyota, Mwari ndokumuratidza a life supply. Uri kudeclare pamusangano unomu zvakwana zvekuita tumabhizinesi rokujoinidza, zvakwana zvekuita bhizinesi rinotsvagirwa start every month, zvakwana zvekukwangwaya sevana vaMwari, zvakwangwaya zvekuita kunge kuchechi ndokunouya varombo. I declare millionaires in this house. I declare millionaires in this house. I declare businesses dzakuzoenda kumberi kwekumberi, because kune mwanakomana anotaurwa kuti kunyange takave varombo iye akave varombo kuti isusu tigova vapfumi. Bhuku rinotaura zvakanaka, akatora rugwaro rwakagaruchirwa nesu akaruroverera paKalvari pamwe chete naye. Ndiri kudeclare pfuma muimba yaJehovha, nekuti kuna Mwari vanoona, nekuti kuna Mwari vanonzwa. Mwanangu, don't look at your age. As young as you are, God can lift you up. Nekuti ndiMwari unoona. Hakuna mubereki ari muchechi inoyi achashaya fizi yemwana. Hakuna mubereki ari muchechi inoyi achashaya pfuma yekuchengeta nekuriritira vana vake. Masikati anona zita raJesu. I declare under the anointing of God, hatina kupirwa ndimino pasina, hazvizi zvemweya bedzi zvaanotionera, kunyange nezvepanyama. God will see us. God will see us. Rega nditaure newe ndinaro. Chechi yaJesu ina Mwari anoona. Kana ationa rakamanderere mosakava, kana ationa atirambi takadaro, ena unobvunza Moses, anomuona mugwenzi raipfuta risingache, ndokudzokera kuna Faro. Faro akanga achimutsvaga. Moses angari wanted for mega churches, but asangana naMwari pagwenzi akaenda kunofesa Faro. I declare this afternoon, dzokera unofesa, uyeva nepfuma yako. After this conference, dzokera unofesa, uyeva nenyasha akabatana mangwana revana vako. Shakama yetama usanyepedza mwoyo yachikwise uchibva pamusangano unogona uchimuzienda unomuudza kuti vasikana zvamuri kuita ina handizvide, zvamuri kuita handizvifanire. Vakati zvipi? Wataiwa ndakoti zvamuri kuita ina handizvide. Kuna Mwari vanoona. Kuna Mwari vanoona. Kuna Mwari vanoona mana. Kuna Mwari vanoona mana. Kuna Mwari vanoona mana. Ndachiri mambiri vachitaura ndikati nenuwo ndinayo testimony. Mwana ari form 6 ari kunyora final
kuchipatara chiremba abva andidhikilera akati amai medical aid yalapsa saka makuenda kumba munogona here kuchengeta murwere konde wako unomurapirani ndikati ndinogona zvikanzi akati akutsvaga ambulance imi munoziva kuti ambulance inotakura munhu kubva kumba ichienda naye kuchipatara indakatsvagirwa ambulance yekubva kuchipatara kuenda kumba asi tisati tabuda ndakaona baba vachiuya baba vanoti musazondiita murevi wenhema ndiri kungotaura zvandaona ndaona munhu uyu ainzi munhu uyu aitova palife supporting machine ndidya ndamuona achifamba apa chiremba andiudza kuti chero akamuka hafambi chiremba anditi akamuka anenge ari wheelchair bound for the rest of his life asi vari kuona shoko rekuti ndaona achifamba asi anga achikamina ne-one side akapfeka suti ine maoko mapfupi whose report shall you believe? We believe the report of the Lord. Kuna marano na varume hamawe. Kuna marano na varume hamawe. Chiremanga ndipa 3 months. Kone rino tena chitwerufu muna haripo achifamba. Achikamina ne one side. Kuna marano. Kuna marano. Shakama. There is an anointing I feel in this place right now. Kuna spirit of resurrection. Yada kutswa panzvimbo ino. Kune vane masituations anga dead and buried. But kuna Jehovah vanoona. Murume mumwe chete akaona situation yangu. Akaiprofitira iripo nanhasi. That man is still here. That man is still here. And God is still using him. In your situation. Ndiri kudeclare kuti inomuka. Situation yako inomuka. Chero chiremba akadeclare death. Ndiri kuti inomuka. Chero ukanzi unofa uri murombo. Ndiri kuti unosimuka. Chero mwana wako akanzi anofira kumutoriro. Ndiri kuti come back. Come back. Daidza mwana wako nezita. That devil is a liar. Chero murume akaenda nechifeve. Ukaudzwa kuti madzita ako ese ndozvavakaitwa. That devil is a liar. Hatifambe neripoti yemadzitete. Tinofamba neripoti yaJehovha anoona. Tinofamba neripoti yaJehovha anoona. That devil is a liar. Saka chero zvikandiomera ndinoziva kuna Jehovha vanoona. Chero zvikakurwadza kuna Jehovha vanoona. Masikati ano ndatimbonamata iwe wataura situation yako iudze